Zviri sei sei, ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kutenda, asi mukati mevhidhiyo yangu ino ndiri kuya nenhau yani yamuRacket Family miyo miro, avo vabuda vachiinda vachindokwira zvavo ndege, fast jet yavo, vachiinda kwangu vachiinda isati kuti kudara kuda kudi kubasa kwaatizivo, asi vazobuda vakati, "Your catch feelings, we catch flights." Ndo zvavataura pachi pacaption pavo. Saka Mura unogara achitirenda zvake. Zvikanzi kastep kacho kekufinhura, "Go forward, my lady, you deserve it. You have worked hard. Now is time to reap your rewards." Pig Family, muri kunzwa sei? Hai, hauhwinekani. Rather come and join us, the Cat Family. Miyo miyo miyo. Muchawanzwa voti ndege eyo ndeyedonation. Usamiswe nematsaga aya. The sky is the only limit. Handigoni nemi. Safe journey, Mother Cat. Ndevanhu ava, Cat Family. Miyo miyo, famba Mura, usajairirwe. Safe journey, catch them flights. Safe journey, safe journey. When I grow up, I want to be like Mura, answering my school teacher. Kastep kekufindura mahaters. Safe travels. Say hi to Papa Obina. Ndobva vazoti later on vabude vari pachii, vari mukati memotokari, vakarova maserious ivo nani namadandebvu wacho neuyu neRick Ross person anonzani Obina. Saka zvina kushata. Saka vanga varimo, zvikanzi, "I missed him badly. It's good to see you again, Cat Daddy." Ah, zvina kushata nekuti vatokwira. Ini chandisingazvizondi kuti saka pavakwira ndege vanga vakapfeka juzi ravo rangatadza kuti ndere grey. Sikazokuti uyu Obina uyu wabva atoti regai ndinopfekawo grey here, kana kuti zvaitika by coincident or what, I don't know. Saka ndinenge ndikuti nesong yedu ye ye indawo onina e u Obina o iye ye Obina o iye Obina e iye Cat Family o ndere ona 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 mwana mwastabi wastabi. Ndo zvandokwanisa kungoimba zvedu hatisiyo. For the meantime, why can't we sing? We can sing it. We go, our throats disappear because ka handi kureva nhema. Nyange vakati it end in tears, kana yasvikawo nguva yematears achoni, tichangoimba zvakare nzimbo dzekudi dzekunyaradza. For the meantime, tinongodi tinongovaimbira Obina song yavo iyoyo. Hazvina kushata. Zvikanzi nevamwe, "Fly our mighty Jolosisiti kokiridzeme." Saka mwachireva vanhu vaya vemajelositi, vakati Jolosisiti, aiya Jolosisiti, hatizozivi ipapo. Tinenge tingoripo zvedu tichiona natsamuterera vanenge vachibuda chema nemaemoji nonstop. Ndo department ravo iroro rekusvima misodzi. Tobva ipapo, zvikanzi, ko vaya vaiti Maititi vakatizwa muripiko? Ini ndakati, who said Maititi was running away from by Obina? Ndikati, I don't know kuti zvakabuda kupi. Maona manje, nekuti malive mamwe acho ndikuti handichimaskype zvangu, anenge achiita too much negativity, anozokanganisa pfungwa dzangu. Dze too much negativity will destroy your mind as well. Saka ndikati, zvakata hwepi? Handizivi hangu zvakata hwepi. Zvikanzi, "Welcome, daddy." Zvikanzi nekuti tizoti vanhu vakutanzi vakatiswa, zvazvaita sei? Zvazvabva pakuti chii, kuti vakanzi vakatizwa? I'm still confused. Ndingangoona kuti pane vamwe vanhu vaingonyora mumacomments achiti hanzi peji ranga rambovharwa here. Ndofunga ndokuda zvokwezonzi izvozvo ndopakapange pesowa maspeculations ekuti hanzi nemudzimai wanhingibvisa mapikicha iwayo. Ah, ndikati, ah, tasingazvizivi kuti ndo zvaitika ipapo. Zvikanzi tsombwa haachingoaccepta chidefeat zvako. Hapana, hapana apapapa. Ndo majokes avo avanoita. Saka ndonatsa kuti vamwe vanozozvitora too serious, vachifunga kuti itori shuwa kutotekera pamwe. Ndonatsa kutoti vanenge vachijoka. Zvikanzi, ko vaya vekuti hazvikuna kwazvinoenda, zviri kufamba sei? Zvikanzi, "The pain goes straight to Tsomuterere." Ndi azvibhuraga uyu. Yowe, ingachi ndege yakungoita kunge ambulance inokuti hwihwihwi, yatosvika, yakutosimuka chiinda. Zvikanzi nevamwe, "Kate father, ko vaiti vakatizwa, how are you feeling right now? Now we can fly to SA like we have diarrhea." The meow meow doing it with the boom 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 boom, chakata. Hatiziviwo, tinenge tatapwere. Zvikanzi nevamwe, "How are you, Daddy Cat Family? It's good to see you together." Vamwe vachingoukura ukura, handiti ka? Zvikanzi unotonzwa munhu achiti akasiyiwa akarara. At least vakararisa vavengi. Siyai vanhu vadi indi kuti vakasiyiwa vakavata, kureva kuti vakasiyiwa vakavata muhotera, kuti vakatizwa naObina, ndobva vasiyiwa vakavata muhotera. Up to now I'm still confused kuti zvakabva pakuti chii izvozvi mashoko aya kana hatizoziviwo. Zvikanzi, "Wo Kate daddy, we miss you. Looking good, our Kate parents, lovely couple." Ko vaye wekuti Obina akatiza, how far now? How far nagobi? Your feelings are okay here kana kuti ayekera? Zvikanzi nevamwe, asi vakadzi musazoita godo ronyadzisa kudero. Have a good time, Mura, with your sweetheart. Enjoy every moment, munin'ina. Ko ana, it will end in tears. Love is beautiful thing. Enjoy, Mura, nevamwe avo. Zvikanzi nevamwe, naimi shuwa vanhu ngatitsvakei zvekuita zvokwadi. Like now kuMK, handisi kuti kuMK zvinorevei uko. Umwe ari kutoti picture is not for today. Ha, yes, I surrender. Godo kuita kunge huro yechokwadi. Ko kusiya munhu afarewo zvinei? Hanzi ane mukadzi ende futi ka. Zvikanzi vacharoya vanongoti harisira nhasi sei munhu akwira ndege kuseni tichiona zvinei nawo. Asikana, vanhu should mind their business. Mura is having her own chi life and no one is giving her breath. Even aine mudzimai, iwo naMwari ndivo vanoziva zvavari kuita. Pakuenda pekutanga anga asina kuisa tint plus jacket iro akwira naro ndo raakwira naro nhasi. Avaudze izvozvo vavengi izvo. Nhai nhai, I hope vari mumagumbezi so far. Ii, ende vane godo, ndanyara singamboite. After all, hakuna munhu wemunhu, munhu ndewamwari. Taura hako lo, ndatomuonawo nembatya dzaainadzo. I saw you there throwing pics wawhat. I was busy following you. Big up, cousin. Say that, honey. Newe taine full stop. I know you. Ko anai what what, zviri kufamba sei? Zvikanzi even it end in tears, anenge ambonakirwawo as well panguva iyoyo inenge iri ini. It will end in laughter, laughter, laughter. Kana zvazoexpirewo, totangira ipapo. Nyange akatogara mumarriage yanaka sei, iripo nguva yematears. Only haters vasingade kuti Mura afarewo. All happy for her. Regai tigonzwa kuti pig ichanyemba kuti this time nevamwewo. Zvikanzi, "Mom and Dad Kate, miau miau miau, da kuendawo kuna daddy." Mami Kate family, enjoy. Ndo paunoona kuti ruvengo munyika yedu rwakanyanyisa shuwa. Kutovhura kapeji ari pakona yekuda kudzikisira munhu ari kuzviraramira. No one is perfect after all. Murandakadzi maiti ndiwe uri kurira pamberi nekuzviraramire. Vape zvekutaura, haana chekuita. Ana evidhongo voti kugeza vagoni makuhwa, ndopakubuda shavi rake. Comment section iyoyo, tiri kufamba masteps emuchato kuno. Mangwana tooneswa lace curtain. If you know, you know. Kucomment uku, "Hi Daddy Kate, we missed you so much. Enjoy your time, guys. Lots of love. In good hands, Daddy Kate. We love you. Greetings to Kate daddy. Meow meow meow. Mura, great Daddy Kate for us. You're happy for you, Kate. Kittens are meowing good. Hameno piglet in Thailand." Ndovamwe avo. Ah, hazvina kushata. Zvikanzi, "Meow meow meow. Happy to welcome Daddy Kate. Looking good, Kate parents. Greetings to our dad. I miss him too. Next time musandisiyewo. Love is beautiful. How are you, our dad? Mama Kate and Papa Kate, we are family. Kate Mommy and Daddy Kate family, we love you. Kate mom and daddy, how are you today?" Handiti ka Mama and Papa Kate ndo zvaka zvakazara izvozvo. Iri sei temperature kune vaya? Ndobva vaisa nguruve. Vaiti Daddy Kate vakatiza he vane mukadzi. Enjoy, my sister. Say hi to our daddy. Daddy Kate family, our father, we missed you. Gegegege. Love is beautiful, nevamwe avo. Zvikanziwo nevamwe zvakare, zvakanaka izvi, kwete vaya vanotorwa mapicture vakagara pataya remota oro retractor rakaraswa 10 years back. And akati kati, who be that? Who be that person anotorwa ari pataya? I don't know, I am confused. Zvikanzi, ndikunyarira umwe munhu so weguhwa. Muraramba wakadzvanya. The devil is a liar, the devil is a liar. Nevamwe. Ah, hazvina kushata. Tine chingono. First, my ancestors are celebrating. People are jealous. Their prayers are to see you cry. I was on YouTube and didn't like the Zim Reality TV channel was talking about you, saying you are in tears again. Handiti zvikanzi vanenge vachida maviews aya, haasi wakutovhiwa, vanotoziva zvinovapa mari ana mbwa ava. Ndo zvavataura. Next time don't watch it, full of energy negativity. Kati o oh, hatiti no. Zvikanzi munhu haumugone paya paanga asina partner, hanzi ari kutaurisa, anoshaya anomuita sei, anoita mulambilusto. Nhasi maititi awana munhu wake, vakungota sei, vanongotaura zvakaipa futi. May Heavenly Father bless this relationship. May He lead you guys. Kuoma kana kunaka kwazvo, God bless you. Nevamwewo zvakare. Life is too short to be stressed. People rock on Mai Titi. Korea rekusageza ngariite live yemakuhwa tione. We love you, dedicate. Sanitize us with your love. Vamwe vakati evident nhasi roorana nemajombo negogo. We love you, Cat family, nevamwewo avo. Aizvo ko mura watosvika kare kana daddy kuna daddy family here? Chihera zvokwadi hameo nhasi uchati chii. In like I said, I didn't have time yekuti ndione hangu that live yacho iri kunzi hanzi vakataura kuti hanzi vakatiza, vakatiza iye Obina akatiza mura. Handina kuiona zvangu ini, handina kuita time yachoni. Saka ndochi ndozvizvimwe zvezvinhu vanhu vakatanza, vanhu vangatinyatsotaura mucomment section kuti chievidence chira uyu wokunyaudza, wokurwadziwa, uya uone Keti wedu ucharwadziwa ukazvirega. Ah, hatiziviwo, ava ndo vari kuziva zvakataurwa ikoko. Ina handina kuita sei kuinda palive yacho kundoiona, handina hangu kutoita time yachoni. Ndo zvandakakwanisa kuita ipo kuti handina kundoiona. Ndikutozvionerawo apa kuti kune live yekunzi Neo Cat family mother vakatizwa. I didn't know. Ah, alright, hazvina kushata. Tichingoti all the best kwamuri. Takamirira kuona maoutfits kuti vanenge vakapfeka mamatching akaita sei. I hope maoutfits avo vane makala atinenge tichikwanisa kungotinongawo zvipepa togadzirisa kuti tinge tichipinda mumundu. Saka ndichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.